Right, sapo. Sumuka imtaure kuti vanhu amakawasunga sei. Akamanga ndiana. Ndigango yes. Pamusoro imambo, pamusoro imadzishimo Kwanza. Nezuro ngati China ndaenda clinic yachiri kuvaka ine mumwe secretary watoshanda naye mudara redu. Saka ndichibva ndatoona vanhu vari kutema midzi pasowero avo ava. Akasi kekutanga ndakambovapa warning ndikati hatitendere kutema miti minyoro, titendere kutema miti yemupfuti. Ndatovaratidza ndikati munofamba musango muchitsvaga miti yakaoma kana muda kuisa toto chenyu moto wenyu wamunoita. Ndikatombovaregerera kumashure uko riri dare raSabhuku. Saka musochina ndichipfuura tiri mumotikari chibva ndatomisa mota ndikati vanhu vari kutema miti yandakarambidza. Vaona vanhu vari kutema ndokunga baba avo varapa. Munhu anongedzerwe motaura nezita ravo. Zita ravo hamurizivi. Baba Edmund. Isuka hiyo. Baba ava ndo vaitema. Vaende mumwe mukomana ari pano. Iye anorwara achipfumwa pichanga. Saka ndavaona vachitema ndikati muri kuita zvinhu zviri kunze kwemutemo ndakusungai. Asi chiro chandinetsa futi inini nyaya ndaipidza kuno ndakasiya ndavataura baba ndikati siyai huni idzi dziri papi dziri apo zvamaita zviri kunze kwemutemo. Ndakadzoka nemotikari futi neipapo kaona vatora huni idzi vadzendesa futi kuchoto. Ivo baba yawa. Saka nawe ndakabva ndaikwidza vakadamirana kuona ndasunga vanhu pamasowe. Chandakavarambidza kana kuti zvinorambidzwa nematare edu ndozvavari kutoita. Vari kupikisa. Vari kutema miti minyoro yemupfuti. Right, sowe ravo rakarejistwa here Sabhuku? Sowe ravo rakarejistwa paina mambo vaBrown. Ko pakazopinda mambo varipo iye zvino. Brown aive acting ainge asina right yekuti anopa vanhu chidhindo zvokuti sowe rirejistwa. Chazondishamisa kuti mambo ndiri panapa ndachakakomira. Ndiri kuti ndakati kune murume usatora hunitsi vakadzitora. Chipiri kuseni kuno ndikufonera nemumwe munhu ari kubva ari kwambaira. Ndinosenza ndiri kuZANU-PF ndiri memba yekusangano. Ndiri madzibaba ndine mukuru wana madzibaba makasunga. Saka ndoda kuti muvaregerere. Akutondiudza ndiye ndikati aiwa ini nyaya ndakatoiturika kwamambo kudhara. Vanongonokumbira uregerero kana muchiva kumbira uregerero vanongonokumbira uregerero kuti ari munowatora. Chatinoziva kwamambo hakuna ruregero runokumbirwa kana munhu abatwa naSabhuku nemalori. Tikanzi kusaruregero rwerwo vanhu vacharamba vachingoti aiwa tinonyepera mambo kuti zvakati. Ndanga ndakutofonera nomumwe munhu ari pambaira ndiri mukuru wavo ndiri mukuru wemusangano. Saka ndibvazvatondesa ndikati imhosva iyoyo vanhu kutema miti zviri kunze kwemutemo. Miti haingotemwa temwa. Plus sowe rachona iro imhosva ungoita sowe pasingazivikanwa namambo. Vanhu vasingazivi sekwe mambo kuti tine sowe redu ratinoita pakati. Mune nguva yakadii muchiita sowe renyu ipapo ndivo vakabatoraiwo nemhosva. Pamusoro emambo ndinokurudzai. Ndichataura chokwadi. Sowe redu kuti rizove nenguva itorima 22 years. Chakaitika ndechekuti kunamata kwatinoita isu tinotungamirwa nemudzimu unoera nenyenyedzi. Saka pakutanga tainamatira kumunda kwemunzi wengoni. Saka nyenyedzi yakaburuka ikataura ikati aiyo pamunamatira mwaka wenyu wamunamatira ipapo wakwana. Saka chitsvagai kumwe kwamunoenda muchinamatira. Nyenyedzi ikanongedzera.
saka paive pachitungamirirwa naSabhukundoga akati chitsvagai munzvimbo kwamunoona kuti kwakanaka. Saka nyenyedzi yakaenda ikati apa panzvimbo panapa chidi chinamatira ipapo, ndipo turi nema22 years tichingonamatira ipapo. Chechi tinoita zvedu isaembo basi. Chechi tinoita zvedu asi chechi kahengonoitwa zisingaziva mwana. Kuzava tinoita chechi kupakafira munhu unoita sei. Unoona zvinoitika comrade, hatikubatsirei. Mambo Chiwera havapikisane nechinamato. Murikundinzwa? Vanotoda kuti nyika ino inamatwe. Mweya yetsvina nemadhimoni anotambudza vanhu muno maChiwero atandaniswe. Ndizvoka? Asi dunhu nderavoka. Mambo takuda kuita choto chedu pano. Handitika? Ndopatakunamatira. Mambo woziva. Ndizvoka? Mavaudza vokubvumirai. Aiwa namatai zvenyu. Vokuudzaiwo mutemo. Akangani imimi semapostori muchinzwa kunzi muprofita aimbenge ainosowapa akasiya anyenga vakadzi vevanhu akatiza. Hamusati mambozvinzwa? Makazvinzwa? Izvozvi kwenyuko kunotori nemuprofita ariko ari kugara kuBhidheo kwaMavesera. Watoda kutotumira samanisi kuti auye kudaro. Akatonyenga mukadzi womunhu nenyaya yemachecha. Handiti? Saka imimi mukange mauya kwamambo, makusikopiwa mutemo ine gunhu. Kunzi aiwa muno muChiwero tinokubvumidzai kunamata. Namatai zvenyu pamunodira, asi muno hatidizve. Tikuwirirana muchiudzwa namambo. Saka namusina kuenda kwamambo izvo zvacho munozoita zvokufembera. Chechipiri, mati imimi nyenyedzi yakakubvumirai kunamata. Mambo havasi kupikisana nenyenyedzi yakabvuma kuti unamate. Mambo vari kupikisana nekutema kwamuri kuita miti minyoro mipfuti. Ndonyaya yamadeedzerwa pabhenja. Kutema miti. Bhozi hati kurambidza toziva kuti panoitwa zambara rechotoka panotoda moto. Tema imiti yakaoma, tinayo miti yakaoma mumasango umu yakagaririra kuti uyai mutiteme munotivesa. Imurumba manoda munyoro ndo une marasha anodziya chaizvo. Muchiuraya miti. Pamusoro wedare, pamusoro wemambo nemakurukota. Zvinhu zvandichataura zvichava chokwadi. Chakaita chachichitika ndatisingazivi kuti ndiurasa ndopara moto. Nekuti pamashure kuti miti yezosari pasuo ipapa panowana itocheka huni wekwamaganda waitotema uchicheka weshandisa mushina wachitocheka wachiendesa kufamu kwatindotogara nendinda nditori sekitari ndichiwachitoisa uko. Saka wachicheka kudaro tikatovakumbira kati saka pasuo pedu toita sei, tikawakumbira tikati aiwa iyi miti iri apa chinyenyeredza kuti tikati saka tatozoshandisawo tozotema ndasingatozivi kuti tutungopaka moto. Vanhu vaitema vekwamaganda ivavo ka vakatosungiswa kavanhu vaya. Forestry Commission haina kuya here kumusha. Nyaya yacho ndotoiziva. Vakasungiswa Forestry Commission yekuChegutu ikatoya ikavasunga vanhu vekwamaganda. Saka imimi muri kuti vanhu vakapara mhosva vakasungwa imakutedzera iva munosungwa futi. Vanitoni mhosva. Baba hatiiswenda tichienderera mberi zvedu muri kubvuma kuti makawanikwa muchitema miti handidika. Saka imhosva iyoyo kuwanikwa muchitema miti mudunhu. Masango haasi kubvumirwa kutemwa zvachose. Masango, moto hazvisi kubvumirwa kuti mupisidzire miti haisi kubvumirwa muteme zvisingazivikanwa. Saka mhosva yamakaita yekuti batikwa muchitema miti iyo imombe. Ikadiwa kunokuda kwamambo. Chikumbiro changu mambo. Sowe renyu iroro kuti muzorita sowe iroro mofanira kuuya morejista kuna mambo varipo. Ndamiti aitemwa rume. Pamusoro imambo, pamusoro imakurukota, pamusoro imasabhu. Ndinotenda nekusaziva panyaya yesowe. Pandanzwa muchiti ava vabhurauni vangu vari acting. Havaitendera kuti vatipe mukana wokunge tiine tsamba. Tsamba yacho ndinayo ndinogara nayo ndangoikanganwa hangu kumba. Ndoyataitokubvisana vachiti dzimwe nguva zvatiri kuita tiri kuzivikanwa nekuti takatoibvisirawo mari tasingatoziva dzimwe nguva kuti zviri kufambawo sei. Saka ndotenda nezvamatitaurira kuti tinofanira kunge tichirejista. Tsamba taitove nayo. Mutungamiri wedu wagwanzura vaitozviziva kuti tiri kunamatira pakati aiva tsvagai pamakasununguka kunamatira shuwa totonamatirawo pasaidi penjanji muri murero we21. Saka pane zvakaitwawo nevakomana taisatozivawo indastori toripo
ndakatonzwa kuti baba wasungwa. Ndikati ana baba ndititese chinde chinonzwa nyaya yedu. Newacho akanga achitotema kuti munhu andongoti vhiringeyo njere atoramba achitotaiwa. Ini ndida kutozoita sabhundini zvodaita tauya naye panapa hapana chinoburi nokuti aya murwere ngatimusiyei tinonzwa nyaya yacho. Saka tiri kukumbirawo ruregerero mambo kutadza kwatakaita. Ndakamirirawo vamwe vangu nokuti hanzi vanga vari vaviri semanzwira ndakazvitowo nezuro. Chatoo chikumbiro chekukumbirawo ruregerero pataurwa neuyoyo anonzi Reno Kwambaira ndeweVhedhi vapostori for ED. Mumwe wedu tinoshandisa naye kumusangano. Tose tiri musangano Ndoda kuedza kuti nditi ndoda kuedza munhu wese ari pana musangano. Ndinotenda ndoda kuedza kubatsira sabhuku. Muminda mese matiri munhu hapana munhu waunombowana ari opposition. Vai baba Stefan. Ndotenda Baba Stefan. ndotenda. Afonera Reno ndiani? Inini ndini ndakafonera Reno Muchiti chi? ndichimuti mukuru tasungwa asi taikumbirawo kuti Ndiye mukuru wenyu. pabandiko redu rekumusangano zvikuru zvevapostori manje ndiye mukuru wedu. Ora pamai kuti masungwa maikumbira chi? Tichitozimwe nguo kana tainzwa tine muripo watinawo zvinhu zvakatiomera kana pane pashoma semauriro atinoita kuti anenge aitawo nyaya dzake pamwe hauna mari tombokukavhawo. Saka zvanaka. Ndobva ati baba mamuchifona musati maudzwa muri kapa maudzwa pakudiwa mombe. Ameno pamwe achatibatsira. Tazorowa mombe baba kwakudiwa. Ameno pamwe achatibatsira here. Isusu kakana mafonerana imimi ndizvozvo namadzibaba Reno ndizvozvo chairman kavai ndichairman icho ndizvozvo kana mafonerana imimi ikoko ndizvozvo vasafone kudare kwedu alright vachiita sekuti vanoda kutipa instruction alright aiwa ndapata hatisi kuda kuti vafone kunoko vachiita kuti masabhuku apinde chando bo ndatosvika masabhuku panapa akagara pazuva vachitotya vachihuta kuti tafonerwa nemunhu mukuru hatidi izvozvo panapa aiwa ndazvizwa mukadaro tinogona musangano nedare zvakatosiyana. Aiwa ndinokumbira ruregerero mambo tinokutonga pano padare Reno wachona iyeyo. Aiwa ndozviziva saka kana yati aiwa nyaya yakasvitswawo kumusoro endei mungono zvininipisa sevaranda. Saka tauya tikati aiwa tingamboramba tatovharisa kuti aiwa ngatisanamateni kuti tiri kudiwa takapara mhosva. Saka tiri kutokumbirawo mambo handizive handisi kukutongerei kuti tichazama hedu nepatinongotsvagawo kuti zvitifambire zvinhu zvai zvakaoma. Chikumbiro mambo wangu kuti kutadza tiri vana venyu tiri mudunhu menyu tiregererei sekutadzawo kwatakaita. Takupai svondo rese rekutsvaga kuti muwane mari yemombe yachona kana iri mari $300 kana iri mombe yensika yemombe yensika. Aiwa masango hatemwe masango hapiswi. Ndotenda. Aiwa ndotenda. Mari tatu inoyarenzwa tiri kuenda musi weFriday 17 July. Apa tinokwanisa here kuzoti 17 yacho tinenge taiunganidza mari yacho tanyebera darika tinganyeba manje dare aritonge zvamunoita saka tiri kukumbirawo mambo. Imimi munomboenda munotsvaga pamune mawana pacho anditika matsvaga pamune mawana ndopamungazoya muchitaura kuti aiwa tawana iri 400 tozokudzosera change 100. Totenda tichangonamatawo kuti Mwari atipe nziya kuti tishande mukaona tikazotsamwisisa nezvenyu straight nenyaya yekutema miti tikadaidza forestry commission ukaona zvakaita mutu ukachekwa ndizvoka ukatarisa pamuti pane tumaraundi tunenge turipo so kwakatenderedza muti iwoyo kana wachekwa so veforestry commission vakambosunga vanhu paZimbabwe ndiripo vakasikoverenga tunhu itwoto tumaraundi ndizvoka ndo makore aita muti iwoyo unokaona kaine maraundi 49 kureva kuti kane 49 years muti iwoyo wakamira pamwe unenge une 37 kureva kuti muti iwoyo muhombe kwawo saka zvaakutoreva kuti kuzvarwa kwakwewo yatoo disadvantage kumutu saka mozoonekwa kuti makatema matanda 10 overengwa muti yaverengwa mochajwa munobuda muine chikwereti kuforestry commission chekuti munorisiya sowere mukaritiza makunzi mubhadhare mari ende mukasadaro munosungwa munoiswa kukoti mumwe anoendera kujeri miti yenyika haisi yemunhu haitemwe ndosaka yakanzi madzimambo masabhuku forestry commission chengetedzai masango iwaya asapiswa asatengwa imi kana muchida huni taurai nemasabhuku
vanotokuudza kuti anoenda iya pane miti yakaoma handiti ndizvo musavanyime huna vatsvagirei kune miti yakaoma vateme vadziye chaizvo because hatidi zvokuti vafe nechando vari pachechi because ndovari kutinamatira kuti ushe hwatinenge tichitonga naho yachona yakaoma iyo inenge idiwa iri minzwa aiwa ndinotenda aiwa tadzidzawo takatoinamatira iyo achatosungirwawo ega pavakatouya kwamagande vakatoti pana ndopatobatsirwa saka tanzi ticheke komiti yemusha yose saka tanyara kuti munonamatira pano chifambai mutiratidze kuti panoda kusiya ndoyakazosara asi hatisi kuti mhosva hayo kuti vakatisiyire miti aiwa tinongotenda maita basa aiwa takaichengetedzawo zvokuti tikatonamatawo purazi racho rakutotorwawo futi kuti kusatorwe minamato yedu saka takunopfutsunura munamato twabvumirana nazvo baba Stefan vashoko chiregai mudara akatema miti angasipo mudaro muda kuti nyimisa mota nachivhayo chizosuka mapostori sei